Tinosangana zvekare panguva ino tichitaurirana shoko raMwari. Tine musoro wenyaya unoti ziva pane midzi yako. Ziva pane midzi yako. Tinogona kunge ndatadza kupa musoro wenyaya wakafanira. Si ndinotenda kuti iwo pauchateererawo nyaya iyi unogona kuwana wako musoro wenyaya waunoisa ipapo, nokuti ini zvichida ndakoniwa kuisa musoro wenyaya wakanaka. Asi wandaisa ini unoti ziva pane midzi yako. Unoziva kune zvimwe zvinonzi blessings in disguise, kureva kuti zvinhu zvabuya zvichinge zvakaipa asi zvazopedzisira zvichinge zvinhu zvakanaka. Kozouya zvimwe zvinhu zvinozotorwa zvakanaka nokuti vanhu vari kuzviona zvakanaka izvo zvacho zvakaipa. Unoziva kuti kuno mumwe munhu anopiwa zita remadunhurirwa nevanhu agonzi mamvemve. Anzi mamvemve kudaro nokuenda kwenguva anopedzisira ofarira zita iroro. Akutotanga kugadzira zvimatrauzi zvimajini zvine mamvemve izvo zviri zvinyuwani. Chaangoita ashandisa zita rake kuti riite zita rakanaka, iro zvaro ranga rakaipa. Panapa ndichaverenga nyaya yekuropafadzwa kwevana vaJacob. Pavakaropafadzwa munyika yeEgypt nababa vavo Jacob, Israeri waakufa. Nyaya iyi tinoiwana pana Genesis chapter 49, tichaverenga inini kubva pavhesi 7 kusvika pavhesi 5 kusvika pa7. Simeoni naRevhi vana vamai vamwe, minondo yavo inhumbi dzokurwa nesimba. Mweya wangu rega kupinda pakurangana kwavo, kukudzwa kwangu rega kusanganiswa noungano dzavo, nokuti pakutsamwa kwavo vakauraya vanhu, nokuda kwavo vakagura marunda emombe. Kutsamwa kwavo ngakutukwe, nokuti kwakanga kuri kukuru, nehasha dzavo nokuti dzakanga dzakaipa. Ndichavaparadzanisa pakati paJacob nokuvaparadzanisa pakati paIsraeri. Uyu waitaura ndi Jacob kana kuti Israeri. Unoti uyai kwandiri imi vana vaJacob, imi vana vaIsraeri. Uyai kwandiri ndikutaurire zvichava, imi vana vaJacob, muri vana vaIsraeri. Apa pasiyaniswa Jacob naIsraeri. Kana tikada kuteera nyaya yacho tinoona kuti Jacob munhu chaiye wenyama, Israeri munhu asi wave munhu waakuita zvinhu zvomweya, zvinhu zvaMwari. Zvino pano tikuona zvevachinzi kwanzi ndichavaparadzanisa pakati paJacob, kureva kuti ndichavaparadzanisa parudzi rwavo rwechivanhu chairwo, ndigovaparadzanisa futi parudzi rwaIsraeri pakati paIsraeri, kureva kuti pakati pevanhu akuita zvomweya ndovaparadzanisa zvekare, nokuti zvavakaita hazvina kundifadza. Unoona apa ukaverenga musoro wenyaya kwaive kuropafadza kwevana vake, achiropafadza vana vake, asi apa anoti kuita kwavo ngakuve kwakatukwa. Kuropafadza futiko, kureva kuti kutuka. Zvaita saizvozvo unozoona kuti vaakupiwa nhaka dzavo. Pakagara pataurwa kuti Levi haasi kupiwa nhaka nokuti rwave rudzi runoshandira Mwari. PavaRevhi ndo paibva vaRevhi vatinoziva vanonzi vaRevhi. PavaRevhi zvekare ndo paibva vaprista. Kureva kuti nhasi unonzwa vanhu vachiti tiri vaRevhi takadaidaika, but nyaya yacho yakabva chaiyo pakuti havana kupiwa nhaka. Sei vasina kupiwa nhaka? Nokuti kutsamwa kwavo kwakanga kwakaipa kukagumbura baba vavo, saka pakuropafadzwa vakaita zvokutukwa. Levi kusapiwa nhaka kwaive isiri a blessing, yaive ichitove kutukwa kwekuti hausi kuzowana nhaka, but uchange uri kuchishandira Mwari uchidii, kureva kuti uchiripira mhaka dzako. Saka vese vanozviti vaRevhi zivai kuti inyaya yenyu ndeyekuti hamuna kupiwa nhaka. Why? Because maRevhi vakaita zvisirizvo naSimeoni. Zvinotoda kuverenga zvekare nyaya yaSimeoni. Tikaverenga kuna Joshua chapter 19 pavhesi 1, vaakupiwa nhaka dzavo. Revhi agara anzi uyo hapiwi nhaka, anenge ari murudzi norurwu achiita basa raMwari arimo, achigoverwa zvokudya arimo. Zvino Simeoni pano tiri kumuona pavhesi 1
Joshua chapter 19 kunonzi mugove waSimeoni, mugove wechipiri uyo musoro shoko inoti mugove wechipiri wakapiwa Simeoni, irwo rudzi rwaiva vaSimeoni nemhuri dzavo. Nhaka yavo yakanga iri pakati penhaka yevana vaJudha. Nhaka yevana vaSimeoni yakanga iri pakati penhaka yevana vaJudha, kureva kuti uyu wapiwa nhaka, but nhaka yake yaapiwa haisi independent. Nhaka yake iri mukati menhaka youmwe akaropafadzwa. Nhaka yavaJudha ndiyo yakanhaka yanaKalebu. Saka panapa tikatarisa tinoona kuti nhaka yaSimeoni yakava mukati menhaka yavaJudha. Rechirungu rinoti, authorized version, and the second lot came forth to Simeon, even for the tribe of the children of Simeon, according to their families, and their inheritance was within the inheritance of the children of Judah. Unaona, nhaka vakapiwa, but kupiwa nhaka yavo vaipiwa iri within imwe nhaka. But chandafarira apa nchokuti nhaka yavo vaipiwa iri within nhaka yaJudha, the most blessed one. Kana taakutarisisa nyaya dzedu kuti uyu ndiye wakanyatsokuropafadzwa Judha. Nanhasi tinoziva ndochakachoda nanhasi Israeli chaiyo inongodzi Jew. Iye Jesu chaiyo akauya ari murudzi rwevaJudha. Anditika kureva kuti Judha, munhaka yaJudha mai ndo maiswa yani yaSimeoni, yaiswa mukati menhaka yavaJudha. Zvinombofamba seiko kuti nhaka inouya mukati memwe? Unoziva pane nyika dzakaita sana Lesotho, kunonzi Eswatini kuSouth Africa. Kana uchienda kuEswatini uchibva kunoko haunangi kuSouth Africa kana uchienda nebhazi, kana haungonangi kuEswatini, unoenda nepabhodha wopinda muSouth Africa. Kana nange ukabva nekuDurban unenge uri muSouth Africa, chero ukabva nekuPort Elizabeth unokutanga wopinda muSouth Africa, chero ukabva neCape Town wopinda muSouth Africa, chero ukabva nekuBotswana uchienda kuEswatini wopinda nomuSouth Africa. Kureva kuti Eswatini anditika nana Lesotho vari mukati, especially Lesotho iri mukati meSouth Africa whole. Anditika iri mukati meSouth Africa yakadaro kuti usvikepo unopinda nomuSouth Africa, chero ukabva neipi nzira wabva nayo, chero nokupi kwawatenderera nako unopinda nomuSouth Africa. Kureva kuti Lesotho ine pairi limited zvinhu zvayo, nokuti haina painokwanisa kunyatsokumira ichisiya South Africa kunze. Nokuti South Africa ikavhara mabhodha ayo, Lesotho chete ndege inopinda muLesotho ichafanira kubva nomudenga yakaita sechitundumuseremusere chidzika, nokuti hakuna kumwe kwaingafamba nako. Kureva kuti Lesotho ichatogara isingadi ichida ichiwirirana neSouth Africa. Why? Nokuti haifaniri kuvharirwa mabhodha, nokuti kana yangovharirwa mabhodha neSouth Africa haichisviko, haichakwanisi kujidzana nevamwe. Ndo zvakanga zvakaita nhaka yaSimeoni. Ndiri kutaura chiiko panapa? Iwewe mutadzi, wakanga uri mutadzi wakatukwa wakarashwa usingazikanwi, Mwari ndokukuitira nyasha, ndokukutora, ndokuisa nhaka yako mukati maJudha, ndokuisa nhaka yako munhaka yaKristu. Nokuti Kristu ndiye ane inheritance, ndiye ane nhaka yose yepasi nokudenga. Munhaka iyoyo ndo mawakaishiwa kuti muve nenhaka yako. Saka yako nhaka cannot be independent from nhaka yaKristu. Kana uchitoda kuti zvinhu zvikunakire nhaka yako iwewe wirirana naKristu, asavhare mabhodha, nokuti kana avhara mabhodha uchaona kuti hakuna chichapinda kwauri. Nothing will come towards you, nokuti hakuna chichapinda. Hakuna blessing ichauya, hakuna kurusununguko ruchauya, hakuna rubatsiro runouya nekupi, nokuti chakakukomberedza ndiKristu. Iwe wapiwa nhaka yako mukati meyake. Ukaita rebellion urimo, waita rebellion kuna Kristu, ende anokuvharira mabhodha, ona zvinhu zvako hazvichafambi, kutodai nekuko hazviiti. Why? Nokuti wakapiwa nhaka yako iri mukati menhaka youmwe, nokuti iwe wakanga usingafaniri kutopiwa nhaka. Simeoni anonzi hautofaniri, wakatukwa pamwe naLevhi ndokubva agovaniswa akanzi apa nepapo udai, but uyu ndokuchipiwa nhaka. Aipiwa within the inheritance of Judah. Izvozvo ukazviziva chete kuti ini pane midzi yangu ndepapa, handifaniri kunetsana nekunomwa midzi yangu,
handifaniri kunetsana neanozarura mabhodha, handifaniri kunetsana neanozarura madhoo, nokuti akaripfiga ndinoita sei? Nonyange ndikada kutizira uku ndowana ariko, ndikada kutizira uku ndowana ariko. Kwandiri anotove omniscient, anotove omnipotent, anotove omnipresent, nokuti akandikomberedza ndiri mukati make. Handigoni kurarama ndoga pasina iye. Kureva kuti ndiri maari ini, ndiri kugara mukati make, nhaka yangu iri mukati menhaka yake. Zvino ane nhaka ndiKristu, ini kana nhaka yangu iri mukati make, kureva kuti zvakewo ndizvangu nokuti ndiri mukati imomo. Amen. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Shoko raMwari riri kubatsirei misi nenguva muzita raJesu. Amen.